pane mapictures ari kutendera pasocial media. Vanhu avo maconclusion vakati aiwa Nelson Chamisa zvake haasi kutungamira zvake, vanhu ve the ruling party ZANU-PF ndo varipo panguva inoi, but Nelson Chamisa is the one who is leading from the front. Vari kuuya vachikopa, aiwa vachikopera kwaari. Asanamira mashoko aiwa nemapictures aiwa abuda anyatsoona kuti aiwa vanhu vemunyika yeZimbabwe aiwa vanoda adwa Nelson Chamisa. Ndobva wasubscribe walike kuti on the bell icon. Tipinda pahendo aiwa yeZimai vanoposta these two pictures amuri kuona vatikuona mutungamiri wenyika yeZimbabwe unozoda Mnangagwa mutungamiri anodikanwa nevanhu, mutungamiri wevanhu Nelson Chamisa vakapfeka aiwa hembe dzakafanana dzamuri kuona idzo. Vanopinda vanyora vachiti Joe breaking pictures since 2018 to 2025 suggest Chamisa is leading Mnangagwa from the front, and the imitation have since accelerated such that the last thing left to be copied is the resignation letter date discuss. Ndo mashoko ari kuda chitobva panapa achiti aiwa vakomana the ruling party ZANU-PF aiwa vari kuuya panapa vachikokopera kuna Advocate Nelson Chamisa vachiita ma-imitations vachiti aiwa zvese zvinongoita naAdvocate Nelson Chamisa kana zvavanongotaura kana kuti zvavanopa sema-resolution panguva dzekukambeina kana papi, unoona vakomana ve-the regime vakutokoperawo. Zvavakuonekwa kunzi nyangwe nenhumbi dzake aiwa fumo inopfekwa naAdvocate Nelson Chamisa nyangwe necasual, munoona vakomana ve-the regime vakutokopera. Zvakuya panapa pachiti chasara kuti vakope aiwa kukopa pamwe neresignation letter yake yaakaita achisiya bato reCitizen Coalition for Change rainfiltratewa aiwa nemaZANU-PF imposters. Toziva mafungiro enyu munotiudire pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mutiudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.